ipapo ching'ono obuda achiexplaina nyaya yemari itsva yabuda iyi. Ari kutaura kuti mari iyi inonzi zigi. So this is the new Zimbabwean local currency unveiled today by the central bank governor John Mushayavanhu. This new currency is called Zig. It has already been nicknamed Zig Mari after reggae star Zig Mali. Mari means in Shona that's Mali, ndo ningirikini yacho iri papa. So panapa abva toburisa mufananidzo zvikanzi Zig. Ndikatotadza zvishoka ani mari iri mazig. Saka kuti Zig Mari money. Muri muno muZimbabwe techingoti shortcut ya Zigo. Momuziva Zigo. Techingoti shortcut ya Zigo. But walaka vanhu ava ngatimbomira zvedu kuita zvikiri unoziva zvinhu zvacho unombozvoka zvifani zvinotanga mafanizi. So but uchionaka zvine zvichimecha ushotoona unonga zvifunga nguva yezvizvo zvokuti ona papaturinge zvinogona kunge zvidaro because pamwe gavhena wacho anogona kunge achifara ana Zig Mali anogona kunge ari big fan wereg but atongoti ndichitopinda ndatongopinda na Zig che because kune kwabva dzimwe mari dzine dzakambobva mumashure since former president vainzi Robert ndo Bob vainzi Bob ndara Bob ndianenge ari Bob wacho. Saka mwana waBob anonzi Zig. Saka vatonzi tabva mubondi because mabondi akatanga madhezi aBob aya. Saka Bob achifa kuchiuya Zig. Saka pakutonzi Zig Mari ndo marevelations ari kubuda. But muri Zimbabwe tell me what you think mukono senyaya Zimbabwe.